paakazonzwa mukoma wangu timu yatorwa naMarriott. Marriott ava ne51% mashares Dynamos. Mukoma wangu akati uyu 51% aipuwa kukunani, munhu asina mbobvera tamba bhora muDynamos ndiyo oita muridzi weDynamos. Mukoma wangu ndokuendesa nyaya kucourt. Ndichifunga kuti vanhu vese vari involved nyaya dzacho vagare pasi, vagara pasi vataurirana. Hapana chinhu chinokona kana vanhu vakagara pasi vachinyatsotaurirana, hapana chinobhora. Muri kuona kuti wai muno musports isiri kufamba, vanhu vasina kutamba bhora ndo vaijeka bhora munomu. That's why muri kuona kuti bhora riri munomu hakuna kwatiri kuenda. Handii ndataura area uno kuti iko zvino Dhimbare ine 10 years haina kana cup. Team like Dynamos ikaita 10 years isina cup. Ini zita rangu ndonzi Joe George, ndiri munin'ina wemuchakabvu Broom boy. Ndini second born mumba mavo, Broom boy ndeye first born. Ini ndini ndaimutevera. Saka iko zvino mufamily medu ndangosara ndi mukomana 1 nanasisi wangu 4. Ndoda kutaura history ya Broom boy. Broom boy akajoina Dynamos 1974. Ajoina Dynamos 1974. Dera akasainiwa iri Saturday. Dhimbare ichitamba bhora Mascati. Dheroro akabva nofieldwa mutimu yeDynamos asina kutraina neDynamos. Avatogohesa bhora dheroro. Agohesa bhora dheroro, kubva ipapo mbiri yaBroom boy yabva yatanga kufamba nevanhu. Ndo vakatamba mutimu ya1977 inonzi the greatest Dynamos yandakabata panapa. Yakatora makapu ese gore iroro, hapana kapu yavakasiya. Vakadya Orlando Pirates muFaro Stadium. Vana Jomo Sono 1976 vakachema vana Mashaba Jego vakachema muRufaro. Broom boy aita basa rake naGeorge Mastermind. Kubva ipapo mbiri yavo yakaramba ichienda mberi, vakaita run up soccer star of the year, vakatambira Rhodesia, vakatambira Zimbabwe, varesigna bhora, vakazoita coach muDynamos, vakaita assistant coach waSande Marino. Vari assistant coach waSande Marino vakanosvika muAfrica Champions final vari assistant coach. Zvadaro Sande akazoendawo David Mandigora vaita head coach, mukoma wangu akaramba richi assistant coach. Vakasvika futi musemi-final yeAfrica Champions. Akazoitawo futi head coach muDynamos macho. Aita head coach muDynamos macho akawina Castle Cup namwe makapu akawanda ari head coach muDynamos. Avazonocoach, avasiya zvekucoacha senior football, avazoenda futi kumajuniors. Avaguruma vese vana Vitalis Takawira vese vayava ndiye akavaguruma ava kujunior football yeDynamos. Ndo basa rakaita David Dozi muDynamos. Abvawo muDynamos akazoenda kuMotor Action. Abva kuMotor Action akazoenda kuHarare City. Iko zvino munhu anga aresigna zvake angozvigarawo pamba. Timu paakazonzwa mukoma wangu timu yatorwa naMarriott. Marriott ava ne51% mashares Dynamos. Mukoma wangu akati uyu 51% aipuwa kukunani, munhu asina mbobvera tamba bhora muDynamos ndiyo oita muridzi weDynamos. Mukoma wangu ndokuendesa nyaya kucourt. Nyaya yaendeswa kucourt takawina nyaya, but judgment manje kuti ichitaurwa manje munongoziva kuti pane mari vanhu vanoendawo vachitaurawo nemamajors kuti aiwa chimbodhileya nyaya kudii mona. Ndo chiri kuitika. Kufa kwaita mukoma wangu ndo zvamuuraya zvokuti wakandisirei kucourt. Ndo kufa kwaita mukoma wangu. Kubva ipapo ndingati mukoma wangu ane 1.5 years achirwara. Dynamos hainambobvera yauya kupa an assistance kune mukoma wangu. Kusvika today afa mukoma wangu Dynamos hapana chaita kana chinhu 1. Mona maweu ishaza nachitaura vya area ono kuti Dhimbare ibig brand ine 7 million vanhu. Saka pa 7 million aipapo maweu ishazi ndo vaiuya hende kuna doctor, wena naye una doctor vachitenga mapirisi, food vachitenga, moral support wo vasinawo mariwo vaiuya vachipawo moral support. Semunhu aidi aifadza vanhu muRufaro. Saka vamwe vaiuya vachipata aiwa Broom boy munorarama, vachipawo munamato yavo, tichitendawo nemoral support yaipawo vanhuwo. Saka
Mario taifunga kuti mukoma wangu achashaya munhu anomuviga. Asati aiwa Broom boy aizadza Barberfield Stadium, aizadza Rufaro Stadium. Saka hangashaye munhu angamuviga. Zvandataura kuti Dynamos is a big brand. Mona. Iko zvino ndichidi Doves takaendera short time, but Doves yakatitambira namaoko akanaka. Doves yaita basa rese iri. Ndisati ndapota kutaura pamwe. Takaenda kunyaradzo. Taenda kunyaradzo. VeDynamos vane policy yemalegacy. Toenda kuya uku. Doves yavaitiwa uyu haasi legacy muDynamos. Tikati ndava yei. Zikanzi list yakauya naMario T. Takataradzwa list yevanhu 28. Nenyaradzo. Vakanyorwa naMario 28. Broom boy asipo. Saka legacy muDynamos munhu anenge akaita sei. Uyu munhu uyu akaswipa makapu ese. Handiri kuona picture iyi. Ndaiburisa kuti iri kutaura yega picture apa iyi. But akanzi asi legacy. Ndokuzouya chiri kwenyu manje kuDoves. Uku arambwa apa nyara dzavata isu chatingangoita tingangokwanisa kuprovide chitende nebhauza remvura nematoilet. Tikata saka imi mukaprovide izvozvo maviga munhu here. Isu zati tinonzi kuviga munhu panoda gomba panoda box. Mona zvese izvo zvazvisipo. Tikati alright isu ngatiendai vamwe 7 million vataiwa ende kuDoves. Tonotaura neDoves. Doves inotibatsira. Doves yakatifadza chaizvo, yakatitira zvinhu zvese zvakanaka. Iko zvinotunzira limousine yokuti ivige chigamba redu. Ndinotenda chaizvo nezvatatira Doves. But inini chandiri kutaura chichemo chandinacho, mukoma wangu asiya hondo isina kupera. Saka ndiri kukumbira maplayers vakatamba nomukoma wangu nevakazouya mukoma wangu aresigna ngavaende Keroni nebasa. Hakuti zvanzi kana komanda afa hondo yopera, hazvisiri izvo. Ivo vatosimbiswa manje naBroom boy. Ngavaende Keroni nebasa. Paka club yadi yaenda mumaoko mawo ndoti mukoma wangu adi arare zvakanaka paari kuenda. Vakarega kuenda pamberi nebasa, mukoma wangu handifunga kuti kwaenda uku anogara zvakanaka. Saka ndinoda kuti vafadze mukoma wangu kuti mukoma wangu achandorara zvakanaka kuti basa randakasiyira murodhi vamwe vangu vasara vachiripedzisa. Club yani yayavo ndozvairwira mukoma wangu kuti club yende mune vanhu vakaitambira bhora. Muri kuona kuti wai muno musports isiri kufamba. Vanhu vasina kutamba bhora ndo vaijeka bhora munomu. That's why muri kuona kuti bhora riri munomu hakuna kwatiri kuenda. Handidi ndataura area uno kuti iko zvino Dhimbare ine 10 years haina kana cup. Team like Dynamos ikaita 10 years isina cup. Hatizizive isu. Dhimbare hwedu isusu chacha hatizizive. Iya history, but iko zvinoona vane sponsorship yesakunda. Iri kubatsira maplayers nemakochi. Kochi iri kuti watadza kutamba bhora rakanaka chii. Mbavha dziripo idzi. Vasiri madhimisire vasina kutamba bhora. Vakutora club kuita club yavo. Personal property. Iyo timu richi yemaplayers vakatambira Dynamos. Zita rangu ndoitwa Sunday Mari Muchidzamwa. Ndiriwo mumwe wemalegends ebhora remuno muZimbabwe. Ndakakurira muDynamos. Ndakatamba kwemakore akati kuti ndichizokocha zvakare mutimu yacho yeDynamos. Saka ndiri muDhimbare kwemakore anopfuura kana 30. Saka Dynamos itimu yakatirera ikatiendesa kunze kwenyika kunoti tifundire zvekukocha. Seni vakanditumira kuBrazil kairi 1984 ne1986. Saka ndokwandakadzidzirawo zvekukocha izvi. Saka panapa takaunganira mumwe wemalegends atiwa David George. Takatambawo naye kuDynamos kwemakore akati kuti. Saka tiri pano kuti tinomuchengeta kwezuva ranhasi. Tichitendawo vanhu veDoves betsero yavaita kune mumwe legend wedu. Tinozvikudza, tinozvitenda. Mwari akuitirei zvakanaka. So, Mof,
hukakatanwa huri kuwanika huri muDynamos panyaya dziripo idzi tikuona pane nyaya dzanzira kumakoti dzadzichinibvoka iva vana mukoma George nevamwe varipo munoona dzichigadziriswa sei dzingagadzirisike sei? Inini mafungiro angu dai ndandiri ndino vanhu vanoita zvandei ndichifunga ndachifunga kuti vanhu vese vari involved munyaya dzacho vagara pasi vataurirana hapana chinhu chinokona kana vanhu vakagara pasi vachinyatsotaurirana hapana chinomboramba. Dai zvainzi zvinoramba ndokuti Smith naMugabe vakadzimara vakagara pasi vakataurirana nyika ikapuwa vanhu vatema. Saka izvozvo handione zvichinetsa kuti vanhu vese vari involved munyaya dzeDynamos vagare pasi, ivo veDynamos vese vogara pasi votaurirana hapana chinomboramba. Vanhu vakatamba bhora vese chinganetse chii. Saka kutaurirana ndo donzo guru randofunga kuti rinobatsira timu. Kushayikwa vane chekuita nebhora zifa PSL neSRC pachiitiko chakadai so zvinopa chiratidzo chakadii kune vari kutamba bhora zuva rakasi? Izvo zvaida kuti vazvipindurire izvo kuti ndikwanise kuvapitirira, ndikwanise kuti chikonzero chaita kuti vasave pano chii handinyatsoziva, asi vakazvipindura varivo ndo zvinga. Asi chikurudziro chenyu kwavari mungati kuti zvinhu zvakadai so ndofunga kuti vanotofanira kutogadzirisa nyaya yacho. Kwandiri ndotofunga kuti dai vaikwanisa kuti vaite some sort of insurance for all the players munyika munomu zvaitibatsira, because mukada kutarisa kuti player yebhora ikapera bhora munomu haina pension, vanenge vakungotambura. Saka zvinhu zvakadaro zvikagarirwa pasi nevaredzi vacho ana PSO nana zifa voita some sort of pension scheme inoita kuti kana munhu aperawo bhora zvinoitwa overseas anenge aine chokubata, ane mari inenge iri kubhengi yavanopuwa kana vapera bhora. Saka zvinhu zvakadaro so zvinoda kuti ivo ndo vanotokwanisa kutsvaga masponsorship nekuti ndo vanokondora magates nechii, vagadzisire nyaya dzakadaro maplayers ararame ema-future generations. Zvikanzi David George ari kunzwa zvamuri kutaura, mazuva enyu ekupedzisira kwaari mungade kumuti? Mazuva angu ekupedzisira ndingamuti famba zvakanaka semunhu watakatamba naye tikakocha tese, afambe zvakanaka. Kwaanoenda ikoko isu tichateerawo, anofanira kuona variko vachitigadzirawo nzvimbo dzeikoko. Saka achitarisawo mhuri dzaasiya pano pasi, tongonzwa kuti handichanyatsozviziva kuti munhu akafa anokwanisa kubatsira pamweya kuriritira mhuri. David George nevamwe vakaenda vakatamba bhora nechipo chavakanga vapuwa naMwari, asi hakuna kana munhu umwe chete kune vanhu vanofanira kunge vachiona nezvebhora vakaita kuti chipo chaGeorge chimubatsire muupenyu hwake, ende haasi ega. Bhora hazvina kusiyana nokuve mudzidzisi, hazvina kusiyana nokuve ticha, hazvina kusiyana nokunge uri doctor. Vanhu ivavo vanopuwa machances ekuita mabasa avo. Kana vapedza mabasa avo as a doctor, anogona kuenda into private practice. But isisu maplayers hakuna anotipa chance, hatina kupuwa chance. Football munomu yakangotorwa as a recreational, which is not true. Ana David George vakapinza mari yakawanda murufaro kupi vanhu vachiuya kuzovaona, asi unoona iye zvino rufaro yakatadza kudiridzwa tsangadzi chete.
saka vamwe vana vachazouya mumashure maDavid George vanotambira kupi bhora. Handisi kutuka munhu, ndiri kutaura zvatinofila isisu maplayers. Tiri kuda mukana wokuti ndikapedza bhora ini, kana ndine chimwe chinhu chandinokwanisa kuita chemubhora, ngandirekognizwe nevane masimba enyika. Saka ndinongokumbirawo ma-legends vakatamba bhora, hatibatanei. Tikabatana isu, takafoma ma-legends, Legends Organization, Legends Association. Tafoma Legends Association, takatraya kudaidza timu yema-legends yeku-South Africa kuti vauye vazotamba nesu muno tiitewo mari. But vakuru vebhora zifa yakatofoma another association yekutadzisa zvinhu izvozvo zvisaitike. Now ndiudzei kuti vanozotibatsira ndivanani? Ndinongopedzisira ndichiti isisu ma-legends ngatibatanei, tirege kupa vanhu mukana wokuti tirambe tichinetseka. Mazvita.